ZANU-PF haigoni kana kutombodhifitwa nemunhu asina kutombobvira akashandidzana naye, nekuti hapana chaunotomboziva. Unofanirwa kunge uine idea nezveZANU-PF, kwete kungoti just a person anongobvawo, kana kuti uri muopposition hauna kumbobvira wakamboita zvepolitics, wakatanga kuzongonzwa kungoti ndoda kuparticipata mupolitics nekuti upenyu hwenga hwaakurwadza. Vanhu vakadaro ivava havasiriwo vatinotarisira kuti vanogona kuchinja chinhu. You can't change anything. That's why uchiona even Chamisa Chamisa uya Kulient ane Kulient TV atibatike zvechopu chopu. Problem ndeyekuti vanhu mukushandidzana murevolution, vanhu munenge musingazivane nekuzivarana hama, just like munhu seni kudai, so as a member of revolution hapana munhu anenge achizowana nehama dzangu, saka anyone anogona kana ngobudikira achiti munhu yandinomuziva chichi, nekuti revolution yakatagetwa zveshuwa. Uritaura chokwadi Kulient, utaura chokwadi, revolution yakatagetwa naye mudzingo wacho atozotaura achitaura achiti vanhu vese vamuri kunzwa vesawo nezvimafesi zvinotenderera izvo handizviningirikini, handitombovaziva vanhu ivavo. Ende mudzingo atozobuda futi achitaura achiti munoziziva here kuti inini naSaruwaka mukusashanda kwatanga tichita tese, hapana munhu anga achivimba mumwe mukushanda kwatanga chiita, sekuti Saruwaka munhu ari padhuze ari kukwanisa kuenda achifambira nyaya dzanyoka yemabhunu, inini naye hatisati taonana, handi tiri kupaona. I think ndipo panga paine misunderstanding yavo varume avo vari tu avo, handi mukupaona manje. Saka I'm glad that uyu azodzoka mudzingo achizoclear nigirikini achizoclear the air achiti no, nyaya iripo chete ndeyekungoti nini ndanga ndisingazive kushandidzana naSaruwaka, asi ndazotaura nanyoka yemabhunu ndagona kuwana chance yekutaura naye, asi azonditaurira akati no, shandidzana naSaruwaka, kureva kuti izvozvizvi from today on hatichisina zvimwe zvinhu zvatichanzwa zvichinzi pane madifferences ari kuitika between two of the guys pamusoro pezvenyaya yerevolution, zvekuti Saruwaka azouye panapa achimhanya achitaura zvaanenge achifungidzira nekususpekta pamusoro pamudzingwa. Iye mudzingwa uye achisibhashawo futi Saruwaka achitaura futi zvaanenge achifungidzira. Vese vanenge vasina chokwadi chezvavari kutaura, vese vanenge vachifungidzirana. Izvozvo manje ndo zvanga zvaakutirasa manje izvozvo, kuti manje saka manje tinomira nani manje, nekuti ndo makomrades acho ari talkative, vanhu vari kutoteererwa nevanhu murevolution vakazowanikwa vachitaura sekudai, so hei tinenge takutopinda revolution inenge yatopinda mhepo. Handiti kutopaona, ndakaona zvangu nezuro uchitaura nemufeso yaizviti ndinokuraya. Ndakati hakuna matauriro emunhu ekwana nyoka yemabhunu anotaura nenzira dzedzungu dzekudai. Paakazodzoka achizotaura iye achiti nyaya yanyoka yemabhunu yaya ichokwadi, kana kuti nyoka yemabhunu kana paine vanhu vaakatadza kuwirirana navo, kana kuti vasina vaakaita unfinished business navo kuZimbabwe, haizi nyaya yekuti akabira vanhu zvakweyo Kulient. Nyoka yemabhunu akabva kuZimbabwe zvekumhanya achitiza, nekuda kwekuti vanhu ava vakakurumidza kuziva kuti vakomana vakaita nyoka yemabhunu. Ndikakutaurira mashandiro anoita ZANU-PF unogona kusandibhilivhawo Kulient. Do you know that kuti there's this other process yavanoita yekuti kana vakashanda newe kwechinguva vakakususpekta kuti munhu unogona kana kungozopedzesera wavapandukira kana vachisina use newe, vanoda kukuuraya. I think unoiziva nyaya yandiri kutaura, vanokuuraya. Handi tiri kupaona zvaunoona zvakaitwa naJim Kunaka nevanhu vakasiyana siyana vese vayo, haisi nyaya yekuti vakomana ava vanenge vari wrong pakushandidzana neZANU-PF. Vanhu vanenge vari mafull members eparty vanenge vachiparticipata mune zvinenge zvichidiwa nepati, ndo zvinenge zviri paground panguva iyoyo. Handiti uri kupaona, but zvinozoita Mwari manje nekuda kwekuti ZANU-PF haina kunaka, handitika patime yainoda kuti izotanga kuzoita zvinhu zvakaipa manje, Mwari anoshandisa vanhu vaye ivavo. Uri kupanzwa Kulient, anobva abvisa vanhu vaye ivavo, vanokurumidza kuonera manje kuti pane zvakuda kuitika, vobva vatiza, vobva vaipandukira, vobva vaitenera bheki. Handiti uri kupaona manje, just like sana nyoka yemabhunu vese vakomana havasi tombori vakomana vari wrong.
handi muri kupaona zvekuti tiswerei vanhu tichiuya panapa tichitaura zvinhu zvakasiyana siyana kulienti hazvisi right. handiti unopaona manje tichitaura pamusoro pemazita avo vese even ana jimukunaka vacho vese vaya handi uri kupaona hatitomborina kana nidhi yekuti tiswere tichitaura ivo kana vachinge vazoona nekurealize vachiripenda pane zvinhu zvavakaita vanofanirwa kuti vadzoke kuvanhu. Isusu tinotambira vanhu isusu ndo zvatakadzidziswa isusu handiti ndo zvatakadzidziswa takadzidziswa kutambira vanhu takadzidziswa kutambira maprodigal family members uri kupanzwa ndo hatinotambira isusu handiti hatiite zvezvekuda kuswerera kunhingina plus futi dzimwe idzo hadzisi povho dzedu idzo dzevanhu vamunonzwa vachitaura kuti musavatambira vanhu ivavo vachizodai vanhu vanenge vachitotya nekuziva kuti vanhu ivavavoka kana vava kuzodzoka manje vanenge vakutodzokera vanenge vakutodzoka ndivaine punch vanouya kuswadambura kwete zvekutamba zviye zvezvo. Saka ivo vanhu ivavo vakambopinda vakamboshanda navo vanhu ivavavo kulienti ngatisavatore sevanhu vekuti hatifanirwi kana kutomboteerera zvavanotaura hatifanirwi kudii kana kudii zvese zvinoya zvitaurwa nevakomana vaya vanenge vatumwa vaya uri kupanzwa vanhu vachiri fresh zvekushandiswa nezvigananda vanhu vakaita sana gamba akwe vaya zvekuti unowana munhu asinei nechekuita is not part of anything pane zvinhu zviri kuitika pana nyoka yemabhunu but unoerekana wakuona munhu akadare akutonzi akatozoenda he nicodemusly went to prison kundofambira nyaya dzenyoka yemabhunu for what handiti uri kupaona ipapapo manje ndo patinenge takunyatsoona kuti uyu munhu pane nyaya dzake dzaari kufambira haasi kufambira nyaya yakanaka because iva kuti ana sarowaka nevanhu vese vari pamberi vari close to nyoka yemabhunu wobva kana vabva havapo handitika wozotoonekwa nesecurity inenge yakaiswa kuti igone kuchengetedza mamovements nezvinhu zviri kuitika pane mukomana iwewe wakutoonekwa kutonzi ndiwo uri kutobudirira pamusoro pazvo uri kuzviti uri journalist. Iwe hakuna journalist akadaro kuna journalist akadaro handiri kupaona. Saka ndo kafaiti katichiri nako nemunhu akaita sagamba kouya but vamwe vese maex awa tinovati tamba chidembo muswe ndakabata tinovada ngavauye padhuze ngavauye paground tinyatsokunzwa nyaya dzavo tichionesana havambofa vakativhara takaenda kuchikoro mufesi wangu handidi kunyebera tine imwe intelligence imwe isingatomboite imwe iri very hard to crack hatitomboite zvekutamba zvekuti tinobirirwa nevanhu isusu zvekuti nyange akanzini whoever nyange munhu akatombogara pasame table namudhara mugabechai haakwanise kutomboita mafani tricks kwatiri isusu hatisiri type inoitirwa matricks isusu not people like us hatiitirwi zvakadaro hatina kumbopusa kulientu tichiona takadai so takangwara zvimwe zvekutika takangwara zvekuti mwangu handidi kutombokunyebera kune intelligence yakawandisa stereki iri kuvheta vanhu vese ivavavo ZANU-PF ichadribhurwa nevanhu nevanhu vakabva mairi ndichikutaura kulienti manje nhasi munin'ina wangu da kuti ndimbokuudza iwewe handitika ndoda kukutaura kuti ugare wakabata zvinhu zvandiri kutaura izvi uri kupanzwa. Saka vanhu vauri kuona vakaita sana nyoka yemabhunu vanani vese vakaita vakashanda neZANU-PF handitika ndo vanhu vari korektiva ava unoziva kuti kana tichitaura nezvanyoka yemabhunu kulienti tinenge tichitaura zvemunhu akafanana naComrade Bombshell Gesa uri kupanzwa. ZANU-PF haigoni kana kutombodhifitwa nemunhu asina kutombobvira akashandidzana naye nekuti hapana chaunotomboziva unofanirwa kunge uine idea nezveZANU-PF kwete ungoti just a person anongobvawo kana kuti uri muopposition hauna kumbobvira wakamboita zvepolitics wakatanga kuzongonzwa kungoti ndoda kuparticipata mupolitics nekuti upenyu hwenga hwakurwadza vanhu vakadaro ivava havasiriwo vatinotarisira kuti vanogona kuchinja chinhu. You can't change anything. That's why uchiona even chamisa chaiye chamisa uya kulienti ane mukana wekukwanisa kudhifita ZANU-PF just because vanhu vakanga vari mupati yeZANU-PF waya wazvinzwa sambobva makanyeberwa haana kumbobvira akangobva kustreet kana kumba kwawo kana kubva kubasa kwake kana ngopedza chikoro nekutanga kutojoina tsvangirai musavharwe wazvinzwa tsvagai history yemunhu kuitira kuti muzive. That's why uchiona achimushungurudza chamisa atori nepower atori nenhingirikini yekutoshungurudza ZANU-PF zvimwe zvekutika haisati yatanga ichatambudzika stereke as long as mukomana aripo anonzi chamisa unoona
Urupa. That's why uchimuona tichimuda stereki. Mukomana yeye. Hatina kupusa isusu. Iyi revolution haise mazungairwa shamwari. Handidi kunyebera. Wazvinzwa. Chamisa tinotomuda chezvo kwete zvekutombotamba zvezvezvo. Endi chamisa ndiye munhu ka ari kutodiwa zvekutodaro. Ndichikutaurira nhasi. Handiri kupanzwa. Hatina kupusa uchitoona tichiita zvatiri kuita izvi. Hatina kutomborara zvachose. Usatombotoona hatigone kuti tizotaura zvekuda kuti tionekwe stere unge takangwara stere panapa kana kuti takazoda hatiuye kuzoshamisira panapa but kutaura chokwadi usafungidzira intelligence dzedu dzakakwana hatina kana zvitomboda kuwedzerwa patiri takatokwana isusu zvekuti vanhu zvese zvauri kuona zviri kuitwa zvese zvezvi nevanhu vese vari kuuya vachikomenta vanongoti kana vakangonzwa kuti pabudikira zvimwe zvinhu wobva waya tokomenta vakutoita kunge vamwe vanoti tiri hama dzacho vamwe vanoti tatumwa vamwe vanoti tazodai. Hapana kana hwani anozivana nanyoka yemabhunu, hapana kana hwani anozivana naani. Uri kupanzwa muvakomana vari murevolution. Inyaya yekungoti vanhu vakangoti achetongoti pakangotaurika zvataurika vanouya nemamwe matricks nekuti vane zvavakatotrainwawo. Handiti pari kutambwa chesi. Politics yekuZimbabwe iri kuita kunge chesi. Kuliendi handiti uri kupanzwa. Ndo zvandoda kuti ndikutaurire mbijana zvangu. Handitoda kutaura zvinhu zvakanyanya kuwandisa pamusoro pezvinhu. Ndoda ngokuti ungoona mamwe maviews andinoda kungoti uone chete but I'm sure zvimwe zvazvo zvandiri kutaura unozviziva iwo. Handiti uri kupaona. That's why uri kuona vari kuda nyoka yemabhunu too much. Vada nyoka yemabhunu just because munhu akabuda muZANU-PF. Handiti vakashanda naye. Handiti muri kupaona. Vakashanda naye ende zita rake rakanga rakatenderera rine zvarakasiya raita mupati mwemwe. Handitika but zvazvinoita manje vanhu vakaita sana nyoka yemabhunu aya havana kubvira vakambopinda muZANU-PF nemwoyo uyaya wekuti varipo nekuda kuparadza nekuda kupwanya nekuda kurava vanhu nekuda kuita sei nekuda they do anything just for Mnangagwa. No. Pane zvinhu zvatainyeberwa isusu muZimbabwe umu tese sepovho yeZimbabwe including vakanga vari maactivists eZANU-PF. Handitika pane zvinhu zvainyepwa zvezvezvo kuti vanhu vese vakapondeswa vanhu vese vakabiswa mari vamwe vakabatiswa dzeti vakazviitiswa handikutaurirewe kulienti zvako vakazviitiswa nekuda kwepropaganda nekunyeperwa kwavakanga vachiitwa nevanhu vari kumusoro. Varume veZANU-PF ava vanogara pazvigaro zvekushandisa vanhu vachiita basa rekunyeba. Handiti wazvinzwa. That's why uchiona vakazotanga kupandukirana pese paunoona papa iwe kulienti vanhu vachizofoma ana G40 wana chichi zvinhu zvanga zvakuratidza kuti manga maane mafactions akanga ari muZANU-PF papa ndikutaura zvako kulienti. Uri kupanzwa. Inyaya yekuti kushandisana nekuhandirana kwakanga kwakuoneka manje. Uri kupaona manje. Vanhu vakunyatsokuona ende vari kuona vacho vaya pavakanga vakuona manje kuti okay isusu takuonerwa madhiri edu nemagemu edu vakatanga kuita kufoma tumagroups twawo twekufunga kuda kueliminata vamwe vachiuraya vamwe vachiita sei that is chitimu chana ED. Kwozoita vamwe vakashandiswa vasingatombozivi semudhara anonzi mudhara Chiwenga unoona. Uri panzwa haana kumbobvira akambonyatsokuona chezvo kuti ED ndiye munhu akanga ari dangerous. Zvataiona isusu cheche zvimwe zvacho haana kuzviona nekuda kuti they kept him mumakembi umu nekumupa basa rimwe rakawandisa stereke rakamuremera stereke rekuchengetedza nhigirikini yearmy. Handiti uri kupaona manje. Ndo pano paakakuwadzwa ipapapo zvinova ndizvo zvakazoita kuti vanhu vachiramba ED iye mudhara uyu akatoshaya Chiwenga uyu aitoshaya kutoti vanhu vanorambireko ED. Uri kupaona aitoignore zvimwe zvacho achitoudzwa ane vanhu vakawandisa stereke vakatomutaurira ndikada kuti ndikutaurire zvinhu zvacho zvinotozowandisa vakatombomupa mawarning kuti iwe munhu anonzi ED uyu uri panzwa but mudhara waya ane mukanwa munotapira ize snake anonyengera mudhara waya anonzi ED uyu. Uri kupanzwa. That's why uchiona aigona akanyengera even kana mudhara Mugaba akadzinga mai mujuru. Uri panzwa. Anogona zvinhu zvese mudhara waya ane matactics ese. Ndikutaurire zvekutoti tiri kudhila nemwe munhu asingaite zvekutamba anonzi ED uya. Uri kupanzwa manje. Saka nyaya dzese idzodzi dzinoda kunyatsokungwara nekuchenjerera.
That's why uchiona pakangoda kuitika zvimwe zvinhu tikaita kunge tatukana nemumwe munhu, vamwe vanogona kuda kutora mukana kuda kupindira, vakutanga kuda kubudikira. Vanhu vakuda kuzvita hama dzevamwe vanhu panapa, vachitora advantage yekuti hapana munhu anoziva munin'ina wamudzingwa, munin'ina wanyoka yemabhunu, munin'ina wansarukaka, munin'ina wani ani naani apa. Hapana munhu anonyatsokumuziva chaizvo. Zvekuti kana nyangwe inini ndikada kungopinduka panapa ndakutozviti, unoziva here kuti ndingikini shamwari yangu kana kuti ndisekuru wangu, ndinongobuda nchingotaura social media irambe kutora nawo ichingokanda kuvanhu. Handiti uri kupaona manje, but zvinenge zvisingade kudaro manje. Zvigananda izvo zvinenge zvichitumwa izvo Kuliend. Kunyarara uku hatina kupusa uku Kuliend, uchitiona takanyara kudai so. Hatina kutombopusa. Isusu chatirongorwira chete ndechekungoti vana veZimbabwe vabatana. Ndosaka wandidzwa Maxen Pipe ndanga ndiri kukomboreda ndichitaura nemakomrades, vakomana imi mune chokwadi here kuti mungaite imimi kuti komrade nyoka yemabhunu iite fighting ring yakomrade Sarowaka nakomrade Mudzingwa? Handiti muri kupanzwa zvananga ndichitotaura Pipe? Yanga iri nyaya yekungorwadziwa nekuti ndanda kuona kuti zvinogona kuluzisa vanhu focus, vanhu vakatanga kuita zvimwe zvinhu zvakasiyana siyana zvatisingazonzwisise kuti zviri kufamba sei, vamwe vakazotanga kuzodii kana kuita sei. Handiti ndatombotaura here Maxen panapa ndichitoti chenjerai kutoti izvizvi within 5 days, 5 days chaidzo zvinhu zvikaramba zvakadai so tinopedzisira tatoo kumwe kumawere, kumwe kusingaiti, zvekuti zvichatinetsa futi kutanga kuita ningirikini, kuita reground zvinhu zvese zvatiri kuda izvi, kana kuti stage yatiri idzokere pairi ipapa padiki diki chete inozotinetsa. Ndo zvinhu zvananga ndichichemera izvozvo, but kungoti zvazvo anyway ndiri kufara just because Mudzingwa aratidza kuva murume. Adzoka kune vanhu akataura navo akati no, vana veZimbabwe ndinokumbirawo kuti mundinzwisise ndigamuchirei nechimiro chandiinacho. Mukunzwisisa kwangu nekurasika kwangu haisi nyaya yekuti ndinobva pamuri, ndinoramba ndiri pamuri imimi. Chandisingade ndechekuti revolution ife. Inini zvandakuita ndiri kushanda nakomrade Sarowaka sekutaura kwandaita nakomrade nyoka yemabhunu. Ataura Mudzingwa, handitiri kupanzwa Kuliend, ataura Mudzingwa. Saka kubva nhasi izvizvi vanhu from day to day on tinofanirwa kuti tigare tichiziva kuti Mudzingwa naSarowaka vanhu vaakutaura vachinzwanana, and pane zvinhu zvese zvavanouya vachizoupdata panapa, vanofanirwa kuti vatange vashare kuitira kuti vave nemuromo mumwe chete, vasazopindirwe futi nemaenemies, vozopedzisira vaakurwisaniswa panapa. Tozopedzisira taakunzwa mamwe mabattles atisingatarisire kunzwa mumakomrades, tinozopedzisira zvaakuisa damage murevolution while still tichiri nemukomana achiri mukati umu watiri kurwira kuti agone kubuda, because our hearts are bleeding pamusoro panyoka yemabhunu. Handiti muchamuona akabuda chete mukomana, ndo pamuchazonyatsa kuona kuti zveshuwa nyoka yemabhunuka. Ndosaka Zimbabwe, ndosaka ZANU-PF yanga ichida kuti mukomana uyu afe. Muchamuona akabuda chete nekuti vanotoziva kuti stage yaanga avaka M31 yaya yakavhundutsa vanhu yaya Kuliend. Ndikutaurire uri kuzvinzwa zvekuti vakatozopedzisira vakutoshandisa malast tricks ekuti vanga vachisina chokwadi kuti vanobudirira here kuti M31 yaya vaidisturb sezvavakazoita papa. Handiri kupaona zvekuti handidi kunyebera wangu, handidi kunyebera wangu handidi kutombokunyebera. Ari kudzoka futi, mira uone zvaari kusweita kana akadzoka nyoka yemabhunu. Handitombodikana kunyebera, and we will make sure that guy is gonna come back. Achadzoka paground and achapedzisa zvaakatanga. Handinopaona vachizvida vasingazvide, asi ndepi vachizvida vasingade, vachazonyatsokuona kuti havana kungwara, vachazonyatsoona kuti havana kungwara. Mira one paachadzoka chete one. Ende izvi vari kutonyatsoziva kutoti nezvatamuita mupfana uyu akabuda this time hatinopera. Ndosaka uri kuona vachiramba vachimira kudai so. Saka inini ndinoti pamberi nekuburitsa nyoka yemabhunu vana veZimbabwe, ndo message yangu chete yandingori nayo kuvana veZimbabwe Kuliend.